kwanitaisa nesaidhi raunoda unongoona kuti izanupievu kana ukasvipa ukarusa ukaita sei. Inini ndakaberekwa baba vangu vakarwa hondo yeZANU-PF. Zvakafanana nekuti ndokupai muenzaniso wepfuma iri pasapa. Tindo nehope dzatinosangana nadzo dzekuti pakati pakavigwa zvakati nevarungu, pakati pakavigwa zvakati nevarungu. Ipapo titori mushishi kufamba nzvimbo kwambuya neanda. Zvimabhurongo zvamuri kushamira, zvimakabi zvamuri kukabira izvi, hazvina zvazvinokubatsirai, please siyanai nezvinodhaka. You are the vanguard of this nation. You are the leaders of tomorrow. Dziyo dzese dzipakudziita kwatichiita kwekuunganidzana nezvikwanisiro zvatinazvo. Hatisi vanhu vakambowana sponsor kubva patatanga kuma 2002 kwatakatanga kuzikana. Makadii hama dzangu, makadii vana veZimbabwe. Zita rangu ndinonzi Tambaunga. Tatina tombotaurawo zviviri zvitatu maringe nekurarama kwedu mukati menyika yeZimbabwe. Ini vanhu vazhinji vanondiziva nezita rekuti Last Chiyango. Ndakaberekerwa mudzinza raNanyamashusha Nhare uNendoro. Ndomandakakurira, ndomandakaberekerwa. Ndakambotaurawo mumashure uchitsanangura zvakasiyana siyana, asi ini ndinoyera shumba. Ndakasiyiwa naamai ndiri mwana mudiki. Ndichitodayirawo kuti baba kunana Nhare uNendoro, sindazivi kuti ndana baba wangu. Saka zvimwe zvezvinhu zvaingoti mukukura ndakatanga kusangana nezvinhu zvandasinganzwisisiwo nekurarama kwandaitawo nevamwe nehama neshamwari. Zvinova zvaigona kuti kana ndakaenda pane girazi ndaigona kuti mukushungurudzika kweupenyu kwekwe ndogona kuramba chingochema svika ndakuarairwa negirazi riya ndakutopedzera ndakutofunga kana kamutambo kana kakuimba kande ndichingoita ndomatangira angoitawo shungu dzangu dzekuti uraramo hwandiri kuita rika ndohubutsawo kunyika. Saka ndo chinhu chimwe chete chandingati vana veZimbabwe vangadongoziva. Uyezve patabva nenziyo dzedu dzatinoita dzechinyakare izvi zvine hochekoche neupenyu hwedu vanhu vatema. Ndofunga izvi mukutoona ndakabata mafembo, zvinhu zvandotoraramawo ndichitoita ndiri munhu anoteedzera nekurarama muchikaranga. Saka mbira ngoma nehosho zvinondipa umwe upenyu hwasiyana neupenyu hwandogara ndichirarama zuva nezuva, kuti pamwe uda zvikwanisiro, uda zvekudya, asi kana tasvika pekuti pane mbira ngoma nehosho ndotowana upenyu hutsva hunenge hwawo hwemweya hwasiyana neupenyu hwedu hwatinogara chirarama zuva nezuva. Saka zvinhu zvandoimba nazvo ndichitokurudzirwa hama neshamwari kuti vakwanise kuti pakuita kwatinoita nziyo dzedu tinge tichisanganisa zvinhu zvechikaranga, nekuti chikaranga chiri matiri uyezve isi tiri machiri. Saka takafamba nhano dzakasiyana. Ndofunga vazhinji vanoziva Rambai Makashinga, vanoziva Agreement, Sendekera, zvese zvine pawa. Vamwe vanozivawo ana ndonosenzera nyika, Mwari komborera Zimbabwe. Dzakawanda nziyo dzacho dzamunoziva vana veZimbabwe. Dziyo dzese dzipakudziita kwatichiita kwekuunganidzana nezvikwanisiro zvatinazvo. Hatisi vanhu vakambowana sponsor kubva patatanga kuma 2002 kwatakatanga kuzikana. Zvinhu zvitakazvitanga kumashure kuma 92 chingodaro chifamba shoma neshoma. Patairekhodha masongs akaita sandidaro kwana Prince Tendai Mufurutsa. Munoziva kuti recording yetime iyoyo kunana Grama yaitonetsa. Nyange ukaenda nedemo raipedza 2 weeks. Rapedza 2 weeks robva radzorwa kunzi hey itaso zvinhu zvaingoitika svikirawo zvinhu zvaakunoendeka zvichinoitawo nyore nyore. Asi munhu watakanyanya naye kunyanya kwatakaida kutsikisa nziyo kwataitasira kuti zvinhu zvedu zvichabuda ndiTendai Mufurutsa, nekuti ndiyanga nestudio yanga iri padhuze yaitombogamuchirawo vanhu vanenge vachitoda kuzikana. Mapoems taingoita kubva kudhara. Pane yainzi Budding Writers Association of Zimbabwe yanga inana Albert Nyati nevamwe mapoets amunoziva akawanda wanda. Albert Nyati ari iye chairman webwazi iyoyo. Taisangana kuBook Cafe tichiita Budding Musicians Festival. Saka panhu pekuti ndakakwanisa kuwanawo ukama nevaridzi venzvimbo tichiunganidza vapfana tichivapinzawo vachidi ana Mighty Spiders. Taisangana naChanga, Nyamatsatse
ndokwayakazouya Andy Brown tichiridza pane imwe festival. Asi zvakaita unfortunate kuti mukati mefestival umu yatandaronga ina hanakwanisa kuwana mukana wekuita se wekuridza nekuti nguva dzanzapera dzapabhawa. Asi munext door muMannenberg yanga iri mande ndaiwana mukana wekunozonoridzawo ndichiridzawo tumachezi twembira kuitira kuti ungokwanisa kuaccommodateka mukati nzvimbo inongoridzwa jazz chete. So ndoma ndakanobvondora agreement nekuti agreement handairota. Saka mukuirota kwandakaita ndaita ndamira ndakatsika muti unonzi musasa pane mhanda yakadai yanga yakakura au ndakatorembera apa paine vanhu vakawanda. Vanhu ava vaidawo unoti machira anenge mahengechefu vachidawo ini ndichiimba ndiri paipa ndichiimba. Saka hopedzo dzakaramba dziineni kubva kusvika kuseni zvekuti mukomana wandaishanda naye airidza hosho ainzi Love Moma Kamanzi. Izvino zviri unoti island yati Ireland zvimaspering zvechirungu zvinotinetsa unoona kunge pakanzi iri uchifanira kuti island. So ndokwaari mupanha anenge ari kunzi sekuru Makamanzi mazuva ano kana mukatarisa pamhepapo ari kuridzawo ariko achiita zvanoita nemhuri yake. Ndiye wandakati nekuti ndamutora kuMight Spiders. Vafana veMight Spiders ini ndaizosara ndiri pabasa paBook Cafe. Saka pavakaenda kuchibuku festival gore iroro 2000 ini ndaifanira kunge ndiinawo ndina lead vocalist wavo ivo vaitawo nziyo dzavo ini ndoita se ndichigadzira dzangu tounoita hoche pakushanda tese since ndanyatsokureata band rakati simbe. Saka ivo pavakaenda kuchibuku festival vakanoita number 2 mbva ndavapopotera ndati koimimi number 1 maisiyai nani. Ndofunga yanga yapiwa vanhu vesungura ndichaziva ndiani wesungura time iyoyo ipapo kwanguri kuchimani then vamwe vapfana vachibva vazoshedzwa vachienda kunze kwenyika. Ndopavakaenda Might Spiders vazhinji kune vairi vatatu vamwe vasikana vakadzoka naAna ari kuMbare. So nekudaro nekufamba kwehope dzedze dzandandasangana nadzo ndakaudza uyu mukomana wemukanya wekuti mukanya ndine rwiyo rwandasangana naro rwiyo rutofanira kutonoridza musi wemande kupi mande yanga iribudikira ari mangwana acho kuBook Cafe. Ndobva ndaunganidza vakomana ndobva tapractice song. Mukupractice song vamwe vakomana akakomplaina aiwa mudhara isong aite zvakadai ndati aya mwana isong ndairota but vanhu manje ninyaya mamiriro matungirwo enyika yenguva iyoyo vapfana vamwe ndandinavo vakatanga kuita sei havakanetseka vamwe asingade kuti tese tiimbe song iyi. Pane mwana anonzi Mofu ndiye aitoshaura mbiri yacho napane agreement. So patakazoridza muSheraton nomu ndiye akanga apo zvake azoona zvanhu zvaitika kumashure nekuti takatanga kuirova kuMannenberg. After festival yandaitaura kai takuenda kunight time yevakuru munext door Mannenberg. Vanhu vakwira pamusoro pematebhuri nevarungu nesong iyo ndopandakabva ndaonekawo kuti bhozi imomo Mannenberg ndaitoona hangu stara dzaina dzangu dziri dzemapoliticians erimwe divi. Saka taitoita kumanikidzira kuti tiite chimwe chinhu ipapo. Saka ndomusi wandakabva ndatooneka ndati aini panapa ndicharidza futi ndichibva ndarova song iyo. Andy Brown chioniso napotato vangu varimo vachiona varungu vachikwira pamusoro pematebhuri vakavhunduka vakanditi Brown akanditi mfaneiwo ndakuenda nekumba kwangu. Ndozuva rekutanga rakaita kuti tizokwanisa kuzonofarana mudhara Brown tonopinda muSheraton tichizoridza rwiyo irworwo. Saka mukufamba kwenguva takatanga kuita maprojects akaita saRambai Makashinga Sendekera zisa yauya zvine power tobva izvo tiri munew dispensation. First song yakashandiswa pamakampeini emusangano ichibva mucommissariat ndiComrade Mpenges. Pakaitwa mameeting munoziva politburo inoita meeting zvichinzi izvo kwashedzwa maartist akawanda vamwe vapa zvikonzero zvavo asi inini pandashedzwa vanhu vese vabvango nemadairiro andaita then ndobva ndanoita kumasero. Song yandikutaura inonzi kumasero yakada kufanira yamakazonzwa yakuimbwa naWenje asi composition yandakaita ipapo takatoitora chedu chemusangano
chibepa chinonzi noti chine pamphlet kadiki kanenge kaine information yese. Remember kuti advert was supposed to go for 1 minute. So and the pamphlet randakapiwa ranga rine English, so I had to pick up my facts ari viable, ari kuenderana nedare rangu, ndobva taita kumasero inoti pandakazoita makampeni avo ndofunga maingoinzwa in full, but I can do a little bit of that. Taiti youth league yati vechidiki vese uyai msangano kumasero, women's league yati madzimai mese msangano kumasero, kana main wing msangano kumasero, veterans nemacollaborator nema-ex-detainees Zanu PF idande mtande msangano kumasero. Get that? Inyaya kuti ndo chinhu munoziva kana tichiti dande mutande tikutaurawo chekoche chinhu chinenge chakarukana zvakanaka chichivarira kuti tichienda pane zvinhu zvatinenge takaringana nazvo. We did that. So nekufamba kwenguva like now as I'm speaking, ndofunga vanhu vazhinji vari kusangana nayo project iripo paZTV inenge ichitaura nezvemutungamiri kuti tinokutendai nemabasa makuru amuri kuita mugwagwa mukutigadzira and all those things. So that's ndiye Tambaogama muchitaura nayo, ndo patiri zvatangosarira bedzi matiri ndezvekuti hatisi vanhu vane masponsors, tiri vanhu vanoita zvinhu zvinenye kuti tiri vana vefu chido chekuita basa renyika yeZimbabwe. Takatozvarwa nababa vedu varwi vehondo, zvavari varwi vehondo vakatomhanyawo musango tichiri mbeu, saka chavakasiya ichocho chakanonobukirawo matiri. Tiringofamba nerwendo rumwe chete rwekuti nyika yedu neupenyu negwara nedzinza zvifambe zvakanaka murunyararo. Aiwa, tinotenda. Ezvinezvi mune maalbums mangani? Maalbums anozivikanwa nenyika maviri. Nenhau yekuti handisi munhu anokwanisa kuti gore rega rega nziyo ndiyo ndinadzo, asi zvinoda hazvikwanisiri kuti zvinhu zvive zviite sei zvikurumbidzwe kuti gore rega rega pari kubuditsawo vamwe uchibuditsawo pakubuditsa vamwe. Asi kana ndawanawo pamwe ndamboitawo kashow kana ndowanirawo zviri nani, kana ndashedzwa especially mashows andoita nekushedzwa kumamain events enyika, ndikaiwanawo event iyo ndakwanisa kumbonobvisawo kaviri katatu ndichiita sei chirekoda. Ipapo ndotone album riri kune studio inonzi True Tone ndogara 23 years rakagara nekuti zvikwanisiro zvinenge zviri zvishoma. Saka anozikanwa i2 agreement nerinoti Mudungwe. Rinoti Mudungwe ndo rine masongs ekuti baba nangana vari kuita hori, ndo inozikanwa nevanhu vakawanda. Munhu ane mafungiro akasiyana siyana maringe nezvinenge zvichiitika panyaya yematongerwo enyika, handimunozviziva. Saka unotambirwa nenzira dzakasiyana siyana. Imwe divi rinenge ichiti zviitire iwo kwako kudai, kudivi kwako unenge uchitoziva kuti ndo zvinhu zvinoita kuti vana veZimbabwe vararame, nekuti ichokwadi kuti tiri vanhu vatema tofanira kumirira ivhu redu, tofanira kumirira zvicherwa zvedu nedzinza redu nenhaka yedu, handiti? Saka ndaingozvitambirawo semawiri aya zvaita tichingopindurana tichienda, nekuti ndaitozviziva kuti mukati mune chakanaka chakaipa chete chinongosvika chirwisa. Sivaika kuti varungu vane mhano nenzira dzavo dzakasiyana siyana dzavanopinda muvana vedu kuti mupedzisira maakumukirana kana baba naamai kana mukoma nemunina, hanzvadzi nehanzvadzi maringe nezvematongerwo enyika. Asi vakatanga kuzoziva chokwadi chaicho vana ava vanotozopedzera vatozoona kuti ana baba vedu vakazonodzama zvavo vasanga vachitaura chokwadi. Zvakafanana nekuti ndokupai muenzaniso wepfuma iri pasi apa. Tinoto nehope dzatinosangana nadzo dzekuti pakati pakavigwa zvakati nevarungu, pakati pakavigwa zvakati nevarungu. Ipapo titori mushishi kufamba nzvimbo kwambuya neanda kuitira kuti vatibatsiridze zvinhu izvozvi zvizikanwe nenyika kuti pane zvinhu zvakavigwa nevarungu munzvimbo dzakati nenzvimbo dzakati. Ini pano ndakamira ndotoziva nhatu, pamwe panto netrangi rakazara manuggets zvekuti ndo kana kuHQ mukaenda kuculture inhau yandangofambira nguva yese, ndikaona ana Comrade Gomo, ndikaona ana Comrade Kuchekwa, ndichitaura kuti vatibatsiridze kuti mutungamiri wenyika azvizive kuti pane nzvimbo yatakasangana nayo kuhope. Ini ndinorota
saka nehope dzakasiyana siyana ndikunyebera ndiri mwana wevhu saka ndakapiwawo chipo chekurota. Saka kana ndikarota ndikakuudza hama yangu kuti ndakawatinoera chiizvya ndikakuudzai kuti ndakuroterai zvakati nyange mukanditasirawo pasi kuti itambaga zvinhu izvozvozvo unogona kutozoshandisika uchitozoona zvichiitika because ndo zvanditoriwo. Saka muchiona nguva nenguva handimbofa ndakada kusuduruka mukati megwara rechikaranga changu nekuti chikaranga ndo chinotipa hwaro. Mukati memusangano wedu weZANU-PF ndo wakaita hochekoche nechivanhu chedu nanambuya nehanda pakapiwawo pakaitwa miko nemirawo. Saka ndo musangano wedu wenyika, ndo musangano wevanhu vatema, izano revanhu vatema. Iyi mimwe mapato inenge ichiuya kugadzirwa nevarungu kuda kupikisa chokwadi chedu chinenge chiri muno munyika chekuti chakarongwa sei nenzira dzemidzimu yedu naMwari. Saka hatishaye vanopikisa, haushaye vanokurwisa, haushaye vanoshoora, uyezve haushaye vanoti hona uri kufa nenzara saka honapo izvo ndazvijaira. Pando nevamwe vari kuita tsika yekumira satamba oga pamafacebook vachitaura zvisina kunaka pamusoro pemusangano wangu weZANU-PF. Ini ndiri mwana weZANU-PF, nditori ZANU-PF yacho, nekuti kana mukanditarisa nedivi unotongoona kuti musangano, ukanditarisa nesaidi raunoda unongoona kuti iZANU-PF. Kana ukasvipa ukarusa ukaita sei, inini ndakaberekwa baba vangu vakarwa hondo yeZANU-PF, vakarwa hondo yenyika yeZimbabwe. ZANU-PF ndo Zimbabwe, saka ndo matigere tese. Nyangwe vese vari kubuda vachibuda mugwara vari kutongopanduka nenyaya yekuda zvinonaka zvavanenge vachipiwa nevarungu. Saka hapana dare, hakuna gwara. Kuno kuZANU-PF ndokune gwara, ndokune nzira, ndokune chikaranga, ndokune upenyu. Ndosaka muchiona runyara ruti tane makore mangani musina kana hondo muno. Nyika dzingani dzamuri kuona dzikurwiwa, hakuna rugare nenyaya yekuti varungu vakapinda mukati mevana venzvimbo idzodzo svikira vasvika pakunonorwisana pachavo. Anditi right, mashoko amuda kusiyira kune vatsigiri vanosapota Tambaoga ndekuti kudii? Chikuru chandoda kuzivisa hama dzangu ndechekuti nzira dzandinoteera inini ndedzechikaranga. Saka ndingangokukokai mese vana veZimbabwe kuti inini pano pandakamira izvozvi ndinogona kutoshamarana nechikuudzai kuti ndakataura nambuya nehanda, nekuti mhepo yambuya nehanda yakupotera mbuya nehanda vakadzoka. Kurwisana kuita sei, kushungurudzana, kufungidzira kana kudii kwese kwaitika Muchembere variko. Saka mwana wese kuna Muchembere ari kubuda pamwana mudiki ane makore 11. Saka kana uine madzudzu ako, uine matambudziko ako, uine zviri kushungurudza mukati meupenyu, ambuya vakati ndini amai, ndini baba, ndini Muchembere, ndini hama yako. Mwana wese weZimbabwe, ini ndiri ambuya vevaroyi, vemhombwe, vematsotsi, vatsvene, vemapostori, vevahedheni. Uyai mubatsirika, ambuya nehanda vakadzoka. Ndo shoko guru randokusiyirai. Handikone kukusiyirai zvinhu zvisina uremu. Kana fembo randakatobatai ndakatipiwa kwaambuya nehanda varipo paChristianburg Muchembere apo, zvekuti ndine tarisiro, ndine chivimbo chekuti ndofunga vakuru vakutorongawo kuzonoita sei, kuzonotambira Muchembere. Ndo kune muimbi mumwe chete. Saka mukambotisiro here, tinoziva kuti vamwe vakanganwa kuti Tambaoga vamwe handisandozati vazhinji vakanganwa, asi kukumbira mungotirangaridza nekamwe chete mbichana chete. Pamakanganisana pekuti muda kukekurangaridzwa, ndangaita kuti ndikuimbirei rwiyo rwamusingazivi, kuitira kuti pane nhau hombe yatikurirwisana yemadrugs. Alright, tipeke madrugs kavo. Wotombosuduruka bo ndine rusha. Aiwa zvinazvo. Nai vedu we, vana vedu varasika. Ndianiko ari kuvapachika zvinodhaka kudarika nhaka yeupenyu Zimbabwe? Vana vangu, siyanai nawo mutoriro, siyanai naro guka ndapota zvangu, siyanai nezvinodhaka, siyanai naro guka vana vangu, siyanai nawo mutoriro, siyanai naro guka ndachema zvangu, siyanai nezvinodhaka, siyanai naro guka. Zvimabhurongo zvamuri kushamira, zvimakabi-kabi zvamuri kukabira izvi, hazvina zvazvinokubatsirai, please. Siyanai nezvinodhaka,
You are the vanguard of this nation. You are the leaders of tomorrow. Stop abusing drugs and taking dangerous substances. Ndatenda. Right, vanoda kubatai mukoma Tamboga vanokubatai panhamba dzipi? Zvimafoni zvinondishungurudza zvinoti zvikati rware zvikati itei unoziva zvisizi nechikaranga chedu izvi zvino izvo chandinacho ichi ndozvandachataura mukuchiona here zvakadzima chine chingoshengerera zvimafoni zvinonetsa asi chikundinetsa ini nhamba dzangu 0717 47700 pandoda kukomekedza inini handiende pamhepo ndichinyora nhau dzisina basa maringe nemusangano wangu. Kana ndiine zvichemo kuvatungamiri wangu ndoziva kwekuenda kuHQ ndonesa zvichemo. Vanhu vari kumira vachitange ndovana Tamboga, please siyana inemi. Hamusati mambora, handirarami nemi, handizive kwamunoraramira. Kana pari pamhepo ndapota taurai zvedzinza renyu neupenyu hwenyu. Inini ndine dare rangu randikutekedzera reupenyu hwangu. Hakuna mumwe munhu anondimirira paFacebook. Handina kana mwana wangu haana simba rekundimirira paFacebook. Saka ndapota zvangu vari pamaintaneti vari kutaura vachishaudha nevatungamiri venyika. Ini ndaakuzoenda kumurawo. Ichiziviso ndinaro gweta ndichazopedzera ndaita kuti tikutsvake tikuwane. Mabvira kare muchishoropodza muchisvibisa zita rangu ndisingapinduri nekuti ini zvepamafoni izvi handidei nazvo. Asi musatora advantage yezvinhu zvakadaro. Ndotenda. Ana esimba.